Ticket up and Chicago on the Miss and Woods at ticket. What in Dogun Raring, not a Namari, what in Dogu some cat in Dogin Power, Jitish, Susanne Dogshan, $10 so moot. Sagatis with teaser. What would a marriage to some home who are going to $22? I've run a one line ticket at your loop up and hand of syndrome, window syndrome. Sasa zona mota dzibva kugira pachirwa dzinoya kuti dzina pachakwanza kupinda dzino dzadza kuchena dzichitsengera ndoba daita GM tanga tingi pipe tikatenga pipe tikaisa pipe mota dzogona cross kuti kutizi said police asi mota dzokwanza ku cross saka mota ninge cross anenge asingadoni vanoda ndo vanotiboshi. Kana kuchinge kuchinzi yauyewo zvaima kusendi vape yangu browser yobva yaenda tokona kuwana $20 zvara isisi tozikanwa kungopinda ndongomupa kana kawani neombuka na dhora kana 50 cents anowanawo muriwo. The city has not approved any of that to happen within its precincts. So whoever is so doing it illegally. Our encouragement is to the Kombi operators to desist from paying these so-called toll gate operators. Mm-hmm.